kubva zvakakwamira vangu kanomubvira naziya chinhu chinonzi mufaro, asi Mwari ndokumborarama upenyu hwakaita sei. Mawani zvavai amena zvagidze nasacharohwa ambori kopi nasacharohwa pota chiri kutonyowa apo pota chacha sei amena hake naivedori kochimba mno munhu wabei kuchakapotoka sara pasuku Naimaskana. Aish. Kochirudzishi. Iwe Lorraine. Apisa poto indi andiketi kawo. Naimas. Zvangu ini. Amashura ndoitiwa muyedzo kawo. Andunoona. Ari Pigetrude. Muyedzo kawo. Haman. Anawi kawo. Ndakambozvitaura inini kurera imbwa nomukaka inofuma ichikuruma anokaura nhasi. Iwe geti. Naiwe ukaya pano zondiparadza une miyedzo herewe ukunzwa mbai munomese muri kunhuhwa herewe chirudzi chaunoita mba muno. Mama ndiri panje nangari muno mudiloreni. Naiwe unozvifananidza naLorraine panewe mboraniwe hausi mwana wangu kaiwe uri mwana wemurume hatokuzivini mwana wangu ndiLorraine. Iwe nyarara kumudza nyarara chiri kuitika muno chiri kunhuhwa muno maswera sei tete? Ndaswera hangu mwanangu ko muri kuita bhizi nemafoni muchiona mamovhi pote dzichiisa sei dzinongoziva here kuti chikafu chinodhura ichi tete ndisisegeti waramapoto keti ichokwadi here chiri kutaurwa ichi iwa baba maini vakandiramidza kubata mapoto avo maini ndakandi amai vakati havadundinzwa nichibata amai handisi mwana wavo zvakaomashu ndozvavazonifungira kuenda kunonai mwana iwe asi mai vangu vakasiya vareva shuwa gorere maiwo makareva kana mukati mwana uyu wauri kurera mbwa nomukakashoka inofuma ichikuruma mwana wembwa chaiye iyewe mai vangu shuwa ukani yowe mondifungira zvakadai nai mwana iwe uri imbwa chaiyewe imbwa ini pano wamandishidzi rekeza maoko uyu kubva nhasi ndiamudzimai wenyu pano ka ndisiye vhurai dhongi vaikanywa mandishidzi imba imbwa iyoyi vai pamukova ndiende apa iye geti ndiyachabva panapa ndichaita kuti upenyu hwake urwadze ndizive zvakanaka nhasi uchandiziva iyo zvishoma zvakakuita izvi ndakakudzwa ndichakuuraya panewe ndakuuraya panewe
have I done in this world? I think those people are not my parents. Asichanikamboteadza chii pasi panapa. Kubva pamakafa ndakandombobvira ndawana mufaro. Dai maiziva kuti muchafa, dai henyu makaenda neni. Kubva ndashungurudzika kudai so, ndina baba vari vapenyu. Chinditorai hangu. Ndiuye kwamuri. Vakandisiira nhamo amai. Vese ziva kuti nyika inoindorarambira inoita nherera. Ndorarama ndichida ivo bongo vari vapenyu. Ndatambudzika ini. Ma, naye pama kuti mafuti ndiko iwe mkwebo chimba changu changa chiri mfiri chumu chiri kupi? Ha? Chiri pi? Mam, hapana chanda bata mfirijini. Andakana tumuvira ndati kubva makiseni. Madi mambofunza sisi Lorraine. Oh, watanga futika nao ya Lorraine. Watanga ka? Lorraine. Aita say Lorraine bamnu. Lorraine. Aita say. Mama vari kufunza nyaya yechingwa. Sikuti chatikwa nani? Ndoripira mvura iri. Aiwa lolo mwana wangu. Usarowe mapenzi aya. Hausi kuzviona wegera. Zvakafa zvega izvi mwana wangu. But mama, tine friend yangu ndikotesa mari. Can I go please and see him? Please mama. Please mama. Okay sweetheart, but make sure you come back early, ne? Because it's going to be hot here with your father. Come back early, ne? Asine mwana wangu lolo. Asa yani nikusha mari yako maini kumwana. Timuonewo. Come on mama. Hey, I'm curious. Yeah. Really? Hey. Promise me you'll come and see you. Oh, Yes, mama. I will make you proud. Don't worry, okay? good. Back soon. Don't worry. I love you, mama. Hey. You will get it. Ma, Huh? Bab, ndiri mai wako. Ha? Mai wako akafa kumakuwako. Anyway, handisi kuna Lorraine. handina sisi Lorraine chamboenda notenga chingwa. Hai bva, iti Lorraine inotenga chingwa chandadya inini bva. Kutamba mangu katondizadza gwembe. Une zvarunoita. Hangamubuda apa mwana wewe. Une chitima zishoka kure. Bra. Asi baba ungao. Nkuchinguri ndakaro kuchikisa.
rumunhu rwerudziko ndaneta nekurudyisa kudo ruti dzingasi kumwana rwari nepanapa harinzi asi kuti ndopamazve pakatooma apa masara sei kwamandizvidza ndaswera hangu ndasangana nemwana wako Lorena anga achienda kupi nguva ine matimaona Lorena kuendepi kwei ndofika kumashamwari kumashamwari iwe mind your steps zvandandichareva zviya uru rubaba urwu rwaakuda kubengenuka manje ndofana kupama zvemushonga kuexpire watofedha rwaakuda kuvhurika manje hei